Ladies and gentlemen, Nasi, it's a very, very sad day for vanhu vemuzimbabwe. Paitika tsaona yatyisa vanhu zvikuru, pafa vanhu 17, gonyeti raenda muoncoming yerodhi yekuchitungwiza, bharabhara anorovana nekombi yanga ichitofambawo, and then vanhu vakatsimbirirwa. Yewopi yazouya yatinonoke, saka vanhu vafa vanenge vakati wandei, ende zvinhu zvakatyamadza vanhu vakawanda. But rodhi yekuchitungwiza ndakaifamba musi weSunday, ndikasvika futi padhuze nepane Proton apo, panapa ndaona pafa munhu, kwete munhu, vanhu vanga vari mukombi yakarova. Ndakatosvika ndikaona vanoti uropi, pfungwa ndizvo, uropi hwakatozara murodhi. Ndikuziva pane accident futi yaitika, which means every day murodhi yaya mukuitika accident. Mutumwa, togamuchirai. Tuti murise mukomaziko makadi vateereri vedu. Zvinhu zviri kuitika zvinosiririsa mukomaziko. Zvazvinoita tsaona dziri kuitika dzimukomaziko dzine chokuita nevanhu vanonzi satanism. Because chinoitika ndechekuti izvo zvani takuenda muholiday takuenda muholiday, kunoitika maaccident akawandisa svika holiday ipere. Chikonzero satanism ndipo inenge ichishanda ipapapo. Aino kuti Sunday vana vangu vesangano vanotozviziva chinji vakati kaita service. Mweya akatoona futi nhau iyo kuti kune vanhu vari kushandisa satanism vachinoteya murodhi dzokuti vanhu vanobuda vachienda kumaout kudzimba kumisha. Saka inhau dzakatoonekwa nemweya idzodzo. So munamato tiri kufanira kuita mangwana kunovaka minamato munzira idzodzo dzese dzinobuda muno muHarare dzichienda out. Kunozi kuchaitika maaccident akati wandei. Asi twatura kuti tiite minamato, zvinhu zvese zvinotokumbirwa kuna Mwari. Saka nhau ichitungwiza rodhi iyoyo kureva kuti ine vanhu vari kusimudza mhepo. Saka chinoitika ndechekuti tsaona inogona kusimudzwa mhepo, inogona kusimudzwa pamunhu mumwe chete. Asi munhu mumwe chete otokonzera dambudziko kuti vanhu vese vaparara vanenge vari mumota imomo. Saka zvinhu zvinosiririsa, hachisi chinhu chinofadza kurasikirwa nevanhu neaccident. Saka dai Mwari atiitira zvakanaka. Then isusu mune munamato yamunotipa here sevanhu vanenge vanhu vanogara vari parodhi, vanhu vanomukira kumabasa? Because parodhi I think vanhu topedzisira tajaira. Zveni ndangoti ndongokwira kombi kana ndongodhiraivha mota yangu ndoenda ndongodzoka, hapana chinondiwana. Chiri kuitika mukomaziko ndosaka muri kuona tiri kuita minamato nevanhu vakawanda vakasiyana siyana pafoni, paFacebook apa. Tiri kutraya kuti holiday inoyi vanhu vanga vane minamato. Saka chikurudziro chatiri kuita ndechekuti vanhu tungoti vanhu vanotenda kwakasiyana siyana. Paunotenda kwacho enda unowana chinhu chaunofamba nani nacho. Isu tiri kuti isusu kwatiri isusu vanhu vatinobatsira ngavange vane minamato inofamba nayo. Kuitira kuti tsaona iyi inoitika, pane tsaona dzamba netsaona inogona kungoitikawo yangoitikawo kwozoti, asi izvo zvimamiriro akaita ndekuti chikara Satan diabolos chakashama chiri kutoda ropa. Yes, saka tiri kukurudzira chero vanobva kunze kwenyika ngavachiite vachitibata vachiitwa minamato. Like isu tiri kuona paFacebook wepe tiri kuita minamato for free, vazhinji vachiitwa minamato. Like nozonaita minamato zvipikiri zvichiitira vanhu minamato kuti pese pavachafamba vange vakachengetedzwa neminamato. Saka tiri kuti isusu vanhu ngavaite minamato vagone kupona. Because imona zviri kuitika apa izvi kuti tisina patsikirwa vanhu mugonyeti pakutonzi pane vamwe vanhu tu vakwara zviri serious asi havana kufa. Dzimwe dzenguva Mwari anogona kuti vachengeta vanhu vapi ivavo, kureva kuti vanenge vane dzimwe dzenguva vane minamato yavafamba nayo kandi midziyo yakasimba. Saka toda kuti vanhu vagare neminamato, because minamato ndio unokomborera vanhu, ndio unosunungura vanhu. Yes, urwisane Satan diabolos ari kutenderera. Mashoko enyu ekupedzisira. Isu tiri kungoti isusu vanhu vashayikirwa ava Mwari ngavacheme tariro, Mwari avaitire zvakanaka, upenyu hutengwe mukomaziko. Asi totarisira kuti tichavaka minamato kuitira kuti tsaona dzisarambe dzichinyanya kuitika. Because tsaona inorwadza mukomaziko. Ndakaiona pachangu inini ndichikuti tsaona indese inorwadza tsaona. Zvakaitika kuno mumwe munhu, so unoona unenge zvisiri hazvitambirike mukomaziko. Saka ipapo patoshayika vanhu, so unoona mumwe munhu achiseka zvinhu zvakadaro. Vanhu ngatichemei tichiziva kuti mangwana ndisu, handiti mapaona. Asi tongoti Mwari atiite zvakanaka. Iwo masatanism mukomaziko anoda kumboitwa minamato iri serious. Because ndiwo ari kukonza matambudziko ese iyayo.
saka Mwari achatichengetedza mukoma ziko. Vanhu vachifamba paholiday apa ngavasafamba vakadhakwa zvakare. Vanhu ngavafambe vasina kumwira doro, vasina kudhakwa, vaiga kufarisisa zvakare. Because nguva yemakuva iyi ndiyo inosumudzwa mhepo. Ende kwete mbichanaba. Mhepo ndipo dzinosumudzwa. Saka ipopo ndipo tonzi nengafe basa ngaripere. Zvakati zvinhu zvakawanda zvinogona kutoitika, dzimba cheche mamarriages yangu anotoparara ipopo apa. Asi kuti Mwari achaita kuda kwake. Maita basa mutumwa. Ladies and gentlemen, ndo mashoko enyaradzo ari kubva kuna mutumwa Masango. Manamba zavo ndo ari kubuda pascreen. And mukabvunza ipapa vanokuudzai kwekuuya kana muda ma1on1, vanokuudzai uye zvekuita kana muri kure, vanokuudzai 1on1 inenge ichienderana newe whether ukuda private kana public, kana uda kubatana nawo kuchechi vanokuudzai futi kwekuvawana. And with that we are out.